Netumwe tusina basa twana Tshabangu tukangonzwa kuti Geza azodai twakuda kungoya tichingopindira. Vakomana nyaya dzaGeza dzinorovesa imi. Kana mazogara ndadzoka muri yeZimbabwe. Ndini wani monya rinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai so. Imimi nekwamuri koko muchita yekubata nechemuchiuno muchidonha nayo kuirovera pasi kuiti bra. Tongo tichibhakera muziso mezanhu agore rine zvakati tanakidzwa. So pane nyaya iyi kakubva pakangobudikira Comrade bombshell. Vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda uya akati Geza azodai, Geza this, Geza that, but pakatanga ndingiriki ende Geza munganzomuziva musheri vanhu. Geza akanyatsoya zvine power chazvija zvoka munotonhora kuita aizi dzimkurese riri kuti vanhu vanhu here rinopera. Anyway, muri Zimbabwe nhasi ndasangana nenyaya ndauya nenyaya Tshabangu, but ndisati tadaro inini Tshabangu anditombodi kana kumbonzwa nezvake kwete kuti ndakamumaka kana kuti chi unoziva kuti susu vanhu vemedia tofanira kunge tichizongowirirana nemapoliticians ese, but uyu ndinenge kaguzopinda personally kandakazoita paari. Saka kana uchiziva kuti wewe watoya panapa hausapoti vanhu vanotanga vanochizanu mukati vanenge kushandiswa kana kushandirwa neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ngakuboyo vanhu komana, vanhu ngavaboyikane kwavari ikoko. Mungoudza kuti aiwa kuno munobatwa nenzeve, kuno munoroverwa pasi, right? Tshabangu awo yawo achida kudairiro nyaya iyi ari kuti this old man is useless as opposition in Zimbabwe. We will make sure that we remove ZANU and its useless people from power. Unoziva kuti pane nyaya dzekuti kungoda kuda kungovhirikidza vanhu ka wobva washaya kuti saka munhu atazwa kuti tozoda tibvisa ZANU. Handisi kuramba zvangu cause inini normally ndosimbisa munhu wese anenge achiti pasi neZANU. Zvafanira kuti iwo kotori koko ukatongoti inini ZANU-PF ndakaimaka chinchi ndikatosangana newe wakaomerwa chero waponjerwa nemota yako, ndinokubatsira kupomba vhiri remota yako chero nemuromo, because unenge uchita se unenge wato hama yangu patatosangana ipapo kana une problem yakadaro. But this man panapa zvinhu zvaari kutaura zvinenge kuvexa, so hatisuziva kuti ada kunyatsoita sei, because isusu Tshabangu isusu we all know him kubva pakatanga kunzi Tshabangu aningirikina akapinda achitovhiringidza. In fact zvinhu zvaaitoita zvacho ndozvikutoita kuti Emerson nezvigananda zvacho varambe vachitoenderera mberi, varambe vachitoita skiri ravari kuita irori. So I don't know manje izvezvi kuti chii chachinja chakuita kuti Tshabangu uyu azoda kubudikira akuda kunoningirina, because Geza ari against zvinhu zvese zviri kuitwa zve2030 business, 2030 nonsense. Yeti uyu Tshabangu ndo vanhu vakaitobatsira kuti 2030 nonsense itozara ifararire. Why? Because ZANU-PF gain up 2/3 majority in parliament. Asi pa zvinhu izvozvo zvakakonzereswa nana Tshabangu akazvikonzeresa nekurecalla ma-MPs kwakaita. I think you know the whole story muri Zimbabwe. Asi zvezvo ndongoramba chingodzika nayo. Ndo paakutinetsa manje kuti saka izvi zvese zvaari kuita izvi zvese zvazvipi futi kuti autanga kuti ZANU-PF kuti ndingirikini. Saka kurova kuti ari kungopoza munhu ari kuopoza 2030 because apa tikuti ayo Geza ari kuti akanyararidza 2030 mumacorridors pa social media. I understand kuti 2030 ichiri kumhanywa nayo macorridors vachiri kutofamba vachidedzera 2030. Andi manzuro ndizvo takaona Tagwire achidedzera 2030. Geza ndobva adzoka futi neasha achitanga kunanga Tagwire kuti Tagwire ari kudai. You understand? Saka ndopa kuti vhiringidza. Saka imimi muri kutoka kudii nezvakutaura Tshabangu. Tshabangu inatanga kuti bore, but anyway it is get to bore kuti zvakabira sei. As if you are yourself useful, the only you have is self importance. How do you remove a military state? Usatambe nesu wanzwa vabaudzwa vakomana vacho vanotuka zvinyadzi. Handitandise kuzotamba nezvinyadzi pana, but bozi inini ndiri munyarikani. Like I always tell you guys kuti inini ndiri munyarikani zvekuti ZANU-PF ikandiona inotanga kunyara. Saka kana vanenge vaningina zvinyadzi handizokufure nepo. Right, he did not sell out like you. You are a traitor for our generation. Nguva dzehondo ndimi mai urawa imi akugugwa musoro cheko. Damburwa musoro vanhu vakaita sana Tshabangu. Aiwa akomanaka. Alright. Umwari kubuda pana kuti he is useless indeed, but when real independence comes we will spare him. You won't survive. Uchanogara mugomba. Ayo akapanzi pana yangu yacho yenigirikini yasvika tichangoti iwewe uri wese. Unoziva kuti pane dzimwe nyaya dzekuti usatambe nekuda kudairira nyaya dzekuti unoningina. Wanzi usapindire mafighters unotanga unozara zvironda. Chibhakera chinouya chemuziso cheja ndo nyaya iripo. Please remove ZANU-PF, not ZANU.
there is nothing called ZANU in Zimbabwe. Aikaka murikiona nyaya yacho ka hanza kuna chinonzi ZANU, kune ZANU PF. Saka kana uchida kutaura nyaya dzekuremova idzi, taura zvekuremova ZANU ineka PF kumberi, kwete ZANU chete isina unigirigini. I think ipapa panenge patojekeswa zvakawanda. Do you even know what opposition means when sade kuti jairira these illegal recalls subverting the will of the entire nation? One day when tichazokuni zvimwe zvazvinyadzi we will remove you, though the most useless idiot you disguised as an opposition, and we will take you down. Watch this space. Watch this space. Amenotoda kumita komana bata nechemuchuno. Right, inini imwe nyaya yakataka kundishota pana Tshabangu ndekuti ane kamwe kakungodherera kakungodisrespecta, so akatanga kufamba futi tsvimbo atanga auda kutedzera Father Zimbabwe. Andizvide izvozvo, handidi munhu anoda achiportray image yaFather Zimbabwe iye achiziva kuti anga achiita zvinhu zvisiri izvo. Father Zimbabwe must be respected kusvika mheno vachingorespectwa vasinganingirikine, because vanotanga Father Zimbabwe anobvira kuita zvinhu zvakadaro zvokuti zvakutedzerwa nana Tshabangu ari kuita seiko chaanoda kutedzera, ngasiyana nana Father Zimbabwe. Ndo imwe nyaya ndakatadza kurera naye. Apedza anga on top of that anga apedza kurova maricos adzinga ma-MP vacho vari relevant parliament. Iwo ungataura kuti wasara nema-MP wosara nana nhingirikini variko kwaikwai, ana ningi vai. Inini ukandiudza zvokuti kuna nahwende nanani ndotofila kuti pane vatengesi kana takutora zvema-MP kana kuti zvenhingirikini takunzwa zvokuti ndiudze zvokuti ana Amos Chibaya, ndiudze zvokuti ana Gift of Salost, ndofila kuti pane vanhu veopposition panapo. Why? Because zvese zvanenge vachiita kuopoza, kutotanga nekutoopoza zvisina kana fiye, kungotanga nekutotaura kuti apa ZANU yatobhaiza pakati. But izvezvo these guys variko kunyarara. I still remember mamwe madays ana wende vakauya kuparliament, geopomona project yandeye kudhakwa pane corruption, kunofanira kutoninginaidze crime scene. Hamene zvavaitaura boom, nyaya yabva yamhanya muparliament munenge makupisa, munogona kurikolewa kaneuya. Takaona vakuenda ikoko vakunotanga kunotaura kwachifarira futi pageopomona. Guys, mukuziva kuti pari kutorwa 90,000 USD every day, each and every day. Mari iyo iri kubhadharwa kuno umwe munhu every day rega iri kutorwa nechiproject ichocho chiri kuitika. Imimi makubuda makutonozvisaidhira. Hatisikuramba inozoti ndakaona akawanaka permanent secretary of information akutobuda akutoadvertise akutomarketa vanhu vari kuningirikina vaitakura vegeopomona musi kungotakurawo marara. Amwana tingati inyika ireyo yekuti iyoyo permanent secretary of information wakutobuda kutota isusu kana marara akutakurwa mumaningirino umu hatimbonide kuti tiswere tichibvunza kuti ndiani akutakura marara akuzotakurwa here, kana kuti marara zvada kupostwa pamedia kuti marara akutakurwa. Vanhu vega vanopupura kuti kuno kumarara akutakurwa, hatina problem yemarara, kwete kuti mimi munoswera muchiuya pamedia panapa muchiti postera zvinhu zvinenge zvichiitika ana Niki zimsoro. Anyway, ndo nyaya iripo yaTshabangu iyi. Hameno yaTshabangu muneonawo se hai nditopera simba, unoziva unosvika pakupera strong mwana unobhowa. Ndatoona kuti mama akutorara muri yeZimbabwe, saka sorry zvenyu. In fact ndiri kutoapologize pakutokuudzai nyaya yamupengo, but ndingoti Tshabangu oda kutaura achida kuti Geza ari useless. Kujairira kwakaita seiko. Anyway, kana uri muSouth Africa uchida registerwa company vavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, zviri easy, zvinoitwa nemunhu anonzi Owen. Usaswera uchivhairirwa nevanhu uchinyimwa mabank account ekuti uisirwe mari yako yemadhiri kana kuti chinchi. Unoziva kuti mari futi hazisi easy mazuva ano yakuda kungochengeterwa maacount mari. Bata Owen we-education research, namba dzandatokuisira pascreen ndo basa radzo. Mufonere zveso akuitire wobva wangoti aiwa ndapfura ndikwakulie ndandiudza kuti mimi muri kuzvigona ndiitireyo. Easy like that. Usasaswera uchichema kana kuganzirwa nevanhu vasina dhiri. maZimbabwe vanhu vanovhaira zina basa wangona kuti une something ndoda kukumbira, saka gara wabata Owen chete ungoti Owen ndiregistere yangu. Kuvhairirwa kwese kuri kuitwa nevanhu ava kunobva kwato